muchindiona ndakadai pane nyaya yandibata-bata muzuva ranhasi yemene, nyaya yeoffering chokwadi chechi yese nokuzara kwamakaita uku kubvisa $2 chete chete. Mune shuwa imimi? Rega ndikuudze chokwadi chemahara nhasi. Offering yamunoona tichitaura nezvayo iyi yakakosha. Offering ino mukosho mukuru iyi. Ukaona munhu achiignore message yandiri kuparidza sezviri kuita vamwe venyu izvi, ndo kunonzi kufarisa ikoko, kufongorera museve, kudownloada pono pawifi yemuchechi, kupisikisa lemapeji emubhaibheri matishu aripo. Can I go deeper, church? Ndati can I go deeper? Go deeper, Papa. Zvede uchamama nenhamo kasingaperi. Mati mfundisi. I mean uchamanya nenhamo, uchamanya nenhamo. Sorry.